Ndichikutambirai zvekare pano this YouTube channel hatirari 263 hatirari muswatamuka tichitsudzura nyaya dzezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. I really appreciate you. Ndinoda kukutendai zvikuru kuru sisa. Ndinoshaya kuti ndinokutendai neine support yamuri kupa pano this YouTube channel. Saka kana pane munyowana atanga kusvika panapa kana usati wasubscribe gara wasubscribe. I think munoziva kuti zvandinongoramba ndichidzokorora ngoti ma likes enyu futi akakosha zvikuru. Ndinoda kukutendai muri yeZimbabwe. Ndinoshaya kuti ndokutendai nei, asi chandinogona kukutendai nacho kokutsvagirai ma news updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Zvisinei ma updates aya sekuziva kwenyu vakafollowa this YouTube channel family panapa vanoziva nezvepanapa. Kana usati wasubscribe ndosikadati subscribe munoziva kuti ndinobatanidza ma updates achona kuitira kuti ungowana zvakati wandei kubva pano pahatirari 263. Zvisinei regai tipinde panyaya yepaHope. Ndo patiri kutangira muzuva ranhasi. PaHope lapa pane murume wekuHope ikoko. Murume uyu anga aine mukadzi wake. Ane mukadzi wake murume uyu. Mukadzi wake akaenda kumusha kunorima. Ndofunga mukuziva tiri munguva yerain season. Kune dzimwe nzvimbo dziri kunayawo mvura. Mukadzi waenda kumusha kunorima. Murume uyu akasara achifonera girlfriend rake rakabva kuHighfield. Girlfriend yake yabva kuHighfield. Varume ngatidzidzei kugutsikana nevakadzi vamakapiwa naMwari. Afonera girlfriend rakabva kuHighfield. Girlfriend iri rakasvika richipinda mumba memukadzi uya ainge aenda kumusha. Murume uyu ari kunzi akazobuda achienda kunorova marounds. Paakadzoka akawana mumba muri machira chete. Mari inosvika kuma 1 point something yanga yaenda. Nezvinhu zvese property yese yanga yatakurwa. Murume uyu akabva azvisungirira mumba. Chikoti rest in peace kune murume uyu, ngazi rake murugare. Girlfriend ndiye akaba zvinhu zvese mumba nemari inosvika kuma 1 point something akatiza 1000 something akatiza US. Rest in peace kune murume uyu. Unoitunga sei nyaya iyi? Mukadzi uyu achinzwa shoko rekuti mumba maground ende murume wako azviuraya anga afonera girlfriend. Unorwadziwa. Unogona kutozviuraya kuti sikaenda kumusha ndichinorima munhu achisara achita zvechitsotsi chake. Zvinorwadza, zvinosiririsa. Next update inyaya yemaprofita enhema. Maprofita efeki ndiwo anyanya munyika yedu yeZimbabwe. Zvisinei ndine video randawa nezvaro muzuva ranhasi riri kutenderera. Video iri ndere kuEpworth remaprofita akabatwa achimwa supa. Maprofita aya ane system yekutoti vakadzi vevanhu vanotora. Ende zviri kuita ngezvemushonga kutora kwavanoita vakadzi vevanhu. Hanzi vapedza vakadzi vevanhu. So zvandiroda kuita kusiya muchiona ka short video ndodzoka ndichitsudzura amwe ma updates. Asi pa video iri ndinokumbirawo upfeke ma earphones kana kudzora volume. Nekuti video iri nikakurasa hunhu mukati. Ndinogara ndakuzivisai sena hatirari unoplayera video pane mwana munhu ozovhunduka kuti ako hatirari wachona anotaura ndangoplayera video pane vabereki pane vanyarikani. Saka ndati pfeka ma earphones kana uchida kunzwa short clip iriri kana kudzora volume. Popera hapo ka short video ndakuti munzwe moziva kuti kana wakunoshandirwa ziva kwekusvika ende ziva kwekuenda. Maprofita azara ndenhema. Wakambobirwawo mari iri nemaprofita? Comment section denyu ndatinzwe. Next update ndadzoka ndichida kutsudzura nyaya yaKiller T. Killer T nezuro akatengerwa mota navaSewick neUchivhayo. Chingoti hedu makorokoto kuna Sewick neUchivhayo. Asi Sewick neUchivhayo vari kublemwa nevanhu kunzi mota muri kutenga tiri kukuona muri kutengera vanhu vane mari dzavo kudhara. Muri kugadzirisawo nyika yeZimbabwe kutengera nyika maambulensi sezvo kuma ambulance ainzi akupera muchisowo ma street lights. Zvakanzi ma street lights hamuchisina munyika yedu yeZimbabwe. Varoda mari kubva kumhuri yeZimbabwe. Pakatonyorwa post ichinzi vachafamba vachikolekta madola mudzimba. Ndakatombogadzira video iroro kumashure. Chinzi kusiti kanziyo zvinhu zvashota ende tiri kuda mari. Asi Chivhayo ari busy kutengera vanhu vane mari dzavo
mota. Ende vari kuita mota 4-4, vari kutengerwa nemota dzavo kudhara. Saka zvinoda kuti muite munguva inoida kuti muone vhidhiyo raKiller T achitaura kuti ndinokutendai zvikuru nechipo chemota chamakandipa ende mota yakasvika. Nezuro futi mwana waJapureza akabva buda mastreets esocial media achiti vasewiki neuchivhayo makanyanya sando dzenyu muchiri mupenyu muchiri kurarama. Nekuti mwana waJapureza akatengerwa Aqua kamwana kadiki yamukuzei akatotengerwa Aqua. Ndinokumbira kuti zvatofuka comment section pamusoro penyaya yemota idzi. Kuti boy remota idzi so zvanda kuita munguva ino ndakuda kukusiyai muchiona vhidhiyo raKiller T ndobva ndadzoka ndichitsudzura yaChabangu tvatapeta ma-updates edu muzuva ranhasi. Ndatinzwe vhidhiyo. Next update inyaya yaChabangu. Tichidhila nema-comment section vamwe vaiti triple C ndokutopera kwayo ndo pakaperera sarangano. Ndo mutauro waita vamwe vanhu vichinzi vachapedzana kutriple C ikoko kuchasara kwaana Chabangu chete vakangouya kuzongo destroyer part nekuto zvichibva zvaendwa. So Chabangu nezuro akadzinga iye anoshedzwa nezita rekuti Welshman Ngube uyo aimirira triple C kuparliament, ndiye aimiririra triple C kuparliament, akadzingwa basa zvikanzi ngambomira zvebasa. So after adzingwa akasanobata chigaro chaWelshman Ngube anonzi iye Maureen Kademaunga ndiye akabva agadzwa pachigaro. So vanhu vaitaura mastreets esocial media vichinzi ndiyo here triple C iya yakupera kudai so yakupera kupereresesesa. Ndo zvaitaurwa vamwe vanhu vichinzi izvi ndo pakaperera sarangano, nyaya idzi dzinonetsa. Ndo mutauro waitawo vanhu kuti ndo pakaperera sarangano, Chabangu akangouya kuzongodestroya chete. Ini satrare nichange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe nguva nenguva. Hatirare muswatamuka ndichidzitsudzura. Ndichapota ndakukupai ma-updates manheru. Ndaona vamwe vachiti manheru kuma1 vachiti hatirare takakumirira kuti uye nemanews updates. Uri kuitei? Ndakatomuka ndasina kurara. Ndichapota ndakukupai manheru kutanga kuma9 kusvika kuma11. Aya munenge muchimawana ma-updates. Ndichatozviita. Chishuwe chenyu ndochizadzisa chichemo chako, ndochizadzisa. Nyora chichemo chako mu-comment section kuti hatirari wedzera ichichi. Ndokuwedzera. Kana muchida kuti ndiwedzere futi ma-updates pasame video, ndogonomaita 20 pasame video. Much love.